Ndine chiziso tisati taenda mberi nezvetichaita panapa. Chiziso chendinacho chinoti zuro pane pandakaenda kwa Sabuku marifie. Asi zvikonzerwa nokudya dhodhi. Manyoka echikaindi chese tinenge tadya dhodhi. Saka chinodiwa utsanana pakati pemusha umwe noumwe. Chivanze chigare chakachena, zvidziyo, zvitaya kuitira kuti nguruve dzisazogundurudza nokunambura imbwa zvimangowe. Saka ngatidzivirirei chirwere chepolio ichi nekubairisa vana vachiri vacheche, tichibva pasi tichibairisa kusvika asvika apedza mainjection yake epolio. Vana vanotarisirwa kuti vanofanira kuti kana tikati mwana wapedza unofanira kunge aita 15 mavaccines epolio, ndokuti titi mwana wapedza kosi yake yepolio. Baba nyaya baba ngekuti katibogare pashana baba toshasombe totangandana baba ana mai muzotera tozotera pamoto. Ezo amzesa ana mai ngatiitire pamwepo. Ngatigare pandau dzedu ana baba. All right. Ndine chiziso tisati taenda mberi nezvetichaita panapa. Chiziso chendinacho chinoti zuro pane pandakaenda kwa Sabuku marifie pajaziyo. Kuna mai vakafeyo zuro mangwanani. Asi mai ava vakafeyo kufa kwavo kwakadaidza mapurisa. Noti kuti ivo vakadaidza mapurisa, but zvakaita kuti mapurisa auye ngekuti kufa kwavo inga kusikazwisisiki. Shuwa mapurisa akauya. Auya mapurisa vakauya vakawanda, vakadzi nevarume. Masajeni inga akawanda. Tina CRLO wakambopa dzidziso kuvantu. Wakati mwakagara zviya kune zvakawanda zvinoitike mumandau. Zvakawanda zvekuti kune madoro ari kumwiwa mumandau, madoro asingatenderwi. Madoro anotenderwa madoro ane ma license. Ya inozwi liquor license. Ndo madoro anotenderwa kutengesa kana kumwiwa zviri pamutemo. Zvimweni zveshe zvinozoitwa zvana zvikozodo kana kuti tumbwa kana kuti ana kachasu, madoro awo haasi pamutemo. Saka anhu anokurudzirwa kumwa zviro zvine mwero. Kune zvimashabhini zvimweni zvinotengesa kubena zvina malicense. Takataurirwa ngezvazvo zviro zvizvi. Endi mukumwa ndo munotuma zviro zvakadini zvakawanda. Maivo vakatisiya vanozi chiminya. Asi fungidziro nemataurirwo vanozi vakamwa doro kwemazuva 3. Ndofunga mafungire evariyo vacho vaitaura ngezvazvo chikafu nguva imweni chaizoite chishoma, doro rodini rowandisa. Saka vakatisiya zuro vakasiye chimwana chidoko, handisi kuzozwa hangu makore acho. Saka mapurisa aipe yambiro yekuti musangomwa doro zvisiri pamutemo. Doro rinotenderwa kwazwi 7 days. 7 days haingobikwi nje. Mundu unoziisa kuna Sabuku. Kwete kwega nekuna Sabuku. Nekune mapurisa zvinofanike kuzikamwa. Zvazikamwa mapurisa achaone njira dzekuita dzekuti vasvikepo panomwiwa doro papapo. Vanokwanisa kana kutumira
mamembers avo mapolikona anenge ari kudhuze kuti endapo wotiningirira kuti pari kumwe zvakanaka here, ngekuti vanhu vanokwanisa kuita mushumo wokuti doro rake rinoshata. Uchatora tumbwa tuyati akanaka achazo kwakudire mudoro muyamya. Percentage yekudhaka kwezvinozoita kumuntu inenge yadini yakwirira. Uye munhu wadhakwa watodhakwa kuwedzere kumwa hazvina zvezvinoshanda. Zvinozopeisira munhu wakuluza upenyu. Tikataurirwa zvekuti mbavha dzawandisa dziri muno, ino tine nyika dzatakavakidzana nadzo. Umwe unokwanisa kuti tiri padhuze nebhodha, akatibira muno motojamba bhodha aseri wotoziva kuti zvangu zvadini, zvangu zvabhadhara. Saka ngatigarei takachenjerera. Mbatso dzedu, madhoo edu ngawe ane zvihuri. Anga mhatso dzine mawindo dzezvidhina izvi ngadziwe dzine mabagla bus anombodziirirawo kuti munhu asadini, asapinda. Biningidzo riri rekuti mumweni mumamisha akati mwandei mwasara ana mai vega vega, ana baba hamuchina. Saka mai mwimwe munenge muripo munofanira kugarawo mwakatochenjerera kuti pamhatso pangu panapa yachihuri hamuna, asi tsvakai chiro chinorema kana buwe remene kuvhara ndiro padhoo kuti munhu ode kupusha kudayo zvimboite kunge pane deka fosi kakawanda, imwe chaya mhere musarekera kuchaya. Ngekuti takataurirwa zvekuti pane nyaya dzekurepwa kwavantu dzakawanda. Zvaitaurwa ndakazoroona ndakutotora village ine kuise mukati, ngekuti nepatakambobirwawo vanhu vabirwa vantu vochorepwa muno. Kurepwa ngevanhu vatinofungidzira kuti munhu unenge ambosvika pambapo woona mamiriro apakaita opedza wozodzoka. Kana unokumbirwa mvura yekumwa musangopa panje mvura yekumwa munhu womusingazivi, munokwanisa kuti hapana mvura. Musangopa panje pekuwata munhu womusikadini, womusingazivi, munotomuti ende kwani, ende kwa Sabuku. Kwangu yo notowa tinawo matownship ari padhuze ende patownship. Ngonenge ndaningira ndoona kuti munhu uno haagariki naye. Unomuise mune vana unozofuma mwana apa chini, unomuise mune mwana unotorepwa. Saka zviro izvozvo tofanira kuti zvidini, tizvichenjerere. Ndinofunga napapo muchidingo ndo mashoko andakazwa zuro, asi anotoitika mwinyi munjira. Saka ngatigare takadini, takangwarira. Mashuma ange kuyaya nemu mashuma ndikubwira mashoko emwakabva kuona Rusesa ndikuona utopa mbuya Chitumba. pamusoro yemutape vana baba vaenzi vedu nana mai nevechidiki vari pano. Ndiri kuda kutaura maererano pamusoro pe outbreak yekorera yava munyika muno, nekuti kumaone cylinder takatobva kuworkshop nenyaya yekuti panga paonekwa munhu anga abatwa nekorera. Korera chirwere chiri dangerous. Without 3 hours unenge waenda pakashayiwa keya yakakwana. Asi zvichikonzerwa nokudya dhodhi, manyoka echikaindi chese tinenge tadya dhodhi. Saka chinodiwa utsanana pakati pemusha umwe noumwe. Chivanze chigare chakachena, zvidziyo, zvitaya, kuitira kuti nguruve dzisazogundurudza nokunambura imbwa zvimangowe. Saka tinokumbirisa kuti tisabatwa nekorera chikuru kudzivirira. Korera yabata munhu iyi muvillage medu muno Mashedze muna mbuya utano hatuna sekuru utano vechi4. Unokasika kundoripota, tofanira kuvhunduka manyoka kuti manyoka akamira sei. Manyoka ekorera anongoita sepaipi, haumanzwi kuti akuuya here madhodhi kana kuti haasi kuuya. Anongoti kunge doro rinofyuziwa, uku uchichaya uku kunobudisa. Saka ibvai mavhunduka, musatombomira kana kuti muende kunganga kana kuchiporofiti. Ibvai mamanya kuna mbuya utano. Mbuya utano ava ndo achaya akabata zvombo zvavo, magloves nemask. Wochiuya kumutenda wonoona kuti zvakamira sei. Kana une tushuga twako unotora tushuga kuitira kuti mberi unoona kusina shuga. Munyu haushayikwi, asi shuga inogona kushayikwa.
unotwara kashuga kacho kuitira kuti munhu uyo une manyoka unomugadzirira mvura salt and sugar solution. Wasvika kumurwere unosvika wobvunzurura vanhu varipo. Asi munoise itozwa kuti village rangu vanomwa mvura yakaprotect. Zvinyuka takavakira toba kutenda. Zvizhinji haungabvunzi zvemvura asi unobva kuri. Saka unenge wotoona kuti pane pachivanze pakamira sei, pavanogara pakamira sei, pane chitaya here, pane makomba emarara here, pane toilet yakamira sei. Kana uri mukokanhunzi, mukokanhunzi unodzivirirwa namadota. Tapota unenhanikire unonga une blair toilet yekudzivirirwa ine vent pipe. Kana usina gear system unokudzivirira unongobatwa unokorera. Nokuti munhu ega abatwa nemanyoka ekorera, make sure kuti uchakwanisa kusumuka unotobata dhodhiyo uchitsvaira sure. Saka ukasageza kuti sina gear system kutoilet unenge utospreada musha wese. Mbuya utano vasvika unofanira kuona kuti uyu munhu waitira papi, manyoka acho akambomira sei. Ekorera tumvura twacho tokachena kunge mvura yasukwa rice. Wototanga kuongonanikira kuvataura kuti tipewo dota. Zvakakosha kuti tiri padzimba imba nebhaketi rakafa raunongoise dota. Kuitira kuti in case zvichatibatsira. Nokuti romugomba umwe harizoshandi kudarika dota rakazvimirira rega. Saka dota yatofanira kuti tigare tinaro mudzimba kuitira kudzivirira manyoka. Wotora dota riya womwaya paitira munhu uya murwere tsvina. Wamwaya saizvozvo unenge watoisai mvura pamoto. Ndichimugadzirire mvura. Nokuti manyoka anopedza mvura muviri oremba. Totoita chop ipapo. Kana ndine jiki ndotobva nejiki yangu kumba. Kana ndisina jiki ndotoona kuti ndadini kuti munhu agezeswe. Kana ndine dito ndotwara dito yangu ndonoise mumvura. Munhu achigeza uyu ndotopa vanhu ivavo magloves. Ndotobva ndine mapeya womugezesa kuti agare ari smart. Nditomisa patomisa ogara ari ega. Tichigadzira mvura yamanyoka uku ndichifonera EHT mukuru wedu utsanana kuti kuno kwaita murwere wemanyoka. Asi manyoka awa wotsanangudza mamiriro awo. Iye wotoziva kuti akamira sei. Ari munhu wani anoenda kuchipatara. Vari vanhu vakawanda vanobva kutouya kutokemba ipapo chipatara chese choya chogara ipapo vachirapa vanhu munharaunda. Saka chatinokurudzira kazhinji utsanana pamba kuti tidzivirire chirwere chakaita seichi. Mvura iyi kana ndichirema 60 kg ndinofanira kugadzira 6 liters dzemvura. Nokuda kuti mvura inogadzirwa inoenderana nama-kg omunhu anorwara. Pasina 4 hours dzizopera apedza mvura yese iyoyo. Achienda kuchipatara ana achifamba achimwa mvura iyoyo tichipota chingomupa kusvika tasvika kuchipatara achibatsirwa. Saka tinokumbirisa panyaya yekudzivirira zvirwere. Zvakakosha tasangobatwa nezvirwere. Zvikuru sei utsanana. Dhodhi, manyoka ese tinodya dhodhi rako, rani kana kuti rani kazhinji. Saka tinokumbirisa utsanana. Ndosiyirawo mbuya mapokodo vapedzise pasara. Mwashuma. Inini chandingada kutaura ndoda kutaura ndichiwedzera. Ndoda kutaura nenyaya yepolio. Izvozvi tirikupinda mupolio week. Tirikuda kuti vana vedu vadzivirirwe kubva mupolio. Takamboita 1, 2, 3 izvozvi takupinda mupolio siya yechi4 muround 4. Saka tirikukurudzira kuti vese vane vana kubva pa0 kusvika pa59 months ngavauye vadzivirirwe polio kuitira kuti vasazobatwa nechirwere chepolio. Chirwere chepolio chakangoda kufanana nekorera, chinokonzerwa nekurya tsvina. Mwana vakarya chikafu chine tsvina vanoonekwa vachibatwa nepolio. Saka ngatidzivirirei chirwere chepolio ichi nekubairisa vana vachiri vacheche, tichibva pasi tichibairisa kusvika asvika apedza mainjection yake epolio. Vana vanotarisirwa kuti vanofanira kuti kana tikati mwana wapedza unofanira kunga aita 15 mavaccines epolio. Ndokuti titi mwana wapedza kosi yake yepolio. Uyezve tiri kuti tine nzvimbo dzatakasarudza dzekuti tibairisire vana vedu. Hatisi kuya pasi BGM panapa patinosikeretsera. Vana vekwambuya Simba vanenge vari kwambuya Abheni ndo vanenge vakaungana vachibairirwa ipapo. Ndi musi wa12 makuseni
na8 o'clock. Na10 vanenge vari kwambuya Manyuni, kwambuya Doris kwaManyuni, vanenge vari pachechi yegospel pona apapo 10 o'clock iyoyo musatwa. Then vozouya Chinyadza neChiururwi, vanenge vane timu ravo rinenge richibatawo ikoko. Kune rimwewo timu Chinyadza neChiururwi. PaChiururwi vachaungana ipapo na 11 o'clock. Then vozoenda vachaungana pambuya Chimbetu paMashedze, vozoenda kuChinyadza. Vasvika kuChinyadza vachaenda paMenard, ndo pavanenge vakaungana ipapo. That is 2 o'clock. Vana vobayirwa ipapo. Tiri kukurudzira nharaunda dzese kuti taurirai vabereki vane vana vese ngavauye, mwana wese ngaauye. Vanoenda kuchikoro vanobayirirwa kuchikoro. Hakuna mwana unozi haendi ndoda kumubayirisa kuchikoro. Ikoko vari kufamba zvavachidini vachibayirisa polio. Tiri kukurudzira kuti mwana wese ngaabude anobayirwa polio, nekuti panenge pane target. Nekuti isusu sana mbuya utano tinonyoresa kuhospital ndine vana 50, ndozosvika papa voya vobayira voona vana 40. 10 vari pari kutaura kuti tasara ne10 vachaspreada chirwere chepolio. Isusu toda kueliminata chirwere chepolio. Ngachipere chirwere chepolio munharaunda mwedu. Polio inheta makumbo yekuti mwana anongooneka kana kuti nhasi wese unoswera achitotamba, asi unongozona mangwana wanyuka mangwana mwana haachakwanisi kana kutombofamba, haachakwanisi kana kudini, simuka haachasimuki. Saka ngatidzivirire zvirwere zvisati zvasvika munharaunda dzedu, nekuti zvikwanisiro zviripo. Ngatiende tinodzivisa vana vedu zvirwere izvi nguva iripo. Mashuma vanenzeze kuzwa vaita sei? Tode kubonge kuti hai mwauya mwatifundisa utano, kuti tigare tine utano hwakanaka munharaunda mwedu. Tinozvibonga. ndinodzivirira ndikati Reketai chindau. Tochizvisa kudini chamunoda kubhuya chazona. Munobhuya kuti tinoda kurapisa vana ava. Zori kabini mtumani.